Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tivatapinda mumamessages edu. Hanzi Elo Mukoma, please vigaiwo zita nefesi yangu and post for me. Inini Mukoma pandakauya muno South Africa. Ndakabva ndatanga kuita zviya zvekutenga malaptops ndichitengesa. Saka ndakazotenga ndikatengesera umwewo laptop yainge ichipisa. Ndokubva iye aenda nayo kurepair shop. Munhu ainge achigadzira laptop iyoyo akabva aona macourt files nemadocket files mulaptop yacho. Ndokubva afonera mapurisa kwava kutanga kwasungwa wandainge ndatengesera laptop. Neniwo ndikazoitirwa trap sekunge vaida kutenga ma-TV. Ndiko kusungwa kwandakaitwa ndokubva ndapiwa mutongo. Asi ndakazoti ndava mujeri ndakasangana neproblem yekuti ndichiri kunze ndainge ndiine habit yechain smoker. Ndaitova dependent kuzvinhu zvakaita sembanje kunyanya. Saka zvinhu izvi zvakazondiaffecta pandainge ndava mujeri nekuti ndaisava na anyone aiuya kumavisitation kuzondiona zvose nekundiwigira fodya. Saka ndaitodependa nekusvuta zvemastabu zvainge zvichisiwa nevamwe. Asi ndakazogumisidzira ndava kunyima kunyangwe mastabu acho. Ndakagumisidzira ndava kuita zviya zvekuwachira vamwe varume hembe dzavo. Pandakazochinjwa jeri ndichiiswa kune rimwe jeri ndipo pandakazotanga kushare cell nevarume. Varume ava vaigara vaine access kufodya zvose nembanje. Bati varume ava vaiva netsika yekupota vachisangana pachavo. Iniwo Mukoma Nashi semunhu ainge atadza kuregedza fodya zvose nembanje. Dzaiti kana dzava kusvutwa ndainzwa musoro wangu wava kutema nekuona vamwe vachidzisvuta. Mukoma Nashi nekuda kwefodya ndakabva ndazoguma ndava kuzvitengesa muviri wangu kune umwe wevarume ava. Ndakazopika zvangu jeri rangu ndikapedza. Zvino ndava nedambudziko rekuti kana ndikaita bonde handichina kana zvandinonzwa. Handidi hangu vanhurume asi secret yangu iyi inondidya mumoyo. Kunyangwe paya ndirere nemunhukadzi kana ndikangofunga kuti paya ndakamboitwa mukadzi weumwe murume ini ndiri murume. Ndaikumbirawo kuti kana mukandiposterawo muzondiudza. I know kuti ndichatukwa asi kubva zvandakabuda mujeri handina kana kumbogara ndasangana neumwe munhurume zvekare. Vedare, iyo ndo secret ya Haiti. Yeah, this is heartbreaking. Zvakangoma hazvo vedue. Rekaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu Mukoma Nashi, I am looking for help and also advice kuti ndoita sei. I just want to unplug myself from Facebook for a little while but I can't. Sa izvezvi kune makuwa ari kuitika kuFacebook. Makuwa awa ari pamusoro peumwe munhu wandinofarira and ndinomuda nemoyo wangu wose but I don't know kuti ndomboteka a break sei because even if I tell myself kuti nyaya dzacho handichadi kana kuramba ndichidzinzwa but at the end of the day ndinozongokaruka ndato loga in on Facebook ndava kutotevedzera malive evanhu ava. Please advise me Mukoma Nashi nekuti last night I had a big argument nemurume wangu about the issue iyo yii yeku Facebook nekuti kana kukangoita malive ndinomatevedzera ose. Kune vanhu vakawandisa vandinofarira ndinoti uyu kana akaita live ndobva ndaenda ikoko ndichinoteerera guwa rinenge richiitwa ikoko. Kana kune imwe page kukaitwa zvekare live ndomhanya ndichienda ikoko. Apa inini nemurume wangu tinenge takatorara tiri mumachira iye anenge achida time neni but kana kuine malive anenge ariko mazuva iwawo achiitwa zvemakuwa ndinotomunyima bonde. Mukoma, even though I defended myself yesterday but ndakaona kuti zvose zvainge achindiudza zvainge zviri zvechokwadi. I have lost control when it comes to vanhu ava vandinofarira vepaFacebook. Ndoita sei kuti ndimboisa mabreak because ndiri ndega Mukoma ndamboedza asi ndatadza. Nekuda kweaddiction iyi yeFacebook ndakazotombosvika pastage yekuti murume wangu ndakamunyepera. Pane mazuva ekuti kuTikTok kune umwe munhu wandainge ndichifarira ainge achiita live yake then kuFacebook paiva neumwe zvekare wandainge ndichifarira.
vakafarira saka vanhu ava vainge vachiitirana makuwa saka I wanted to be on their lives at the same time ndakabva ndanyepera murume wangu kuti foni yangu yainge yawira mumvura ndokubva yangodzima iye akati achibva kubasa ndokubva anditsvakira imwe foni after some few days ndipo pandakazoburitsa foni yangu so my husband had nothing else to do since ainge atotenga imwe foni there was no way that he was going to return that phone to the shop saka ndinongoshandisa mafoni maviri zvandinoita pamafoni angu ndezvekuti kuTikTok kana kuri kunzi vanhu ava vandinofarira kana vachinyeyana imwe foni inenge iri kuTikTok ndakaterera live inenge ichiitwa neumwe kuFacebook zvekare ndinenge ndakaterera live yeumwe even vakaita malive avo vose kuFacebook nema accounts angu ose anenge akaterera malife avo mukoma andichazive kuti how can I put an end to this because vanhu ava kana vari pamalife ndinotosarudza kusabika kutoswera the whole day ndakangoterera malife avo ndichiteverera each and every comment ende kana ndika commenta pamapages avo ndikasapiwa any response kana like from these people that I love so much ndinotonzwa moyo wangu kuti unenge uchirwadza I don't know kuti how many fake accounts I have created My ghost account awa ndakama creator because ndainge ndava kuona kuti ndinorwadziwa kana ndikaona munhu uyu wandinofarira achitukwa muma street e Facebook ende kana ndikaenda ku TikTok kana kune rimwe page riya kana ndiri ikoko I feel kuti it is my responsibility kuti ndinge ndichidefenda munhu wangu wandinofarira ndakazotombosvika pakutsiurwa nasisi vangu because on my WhatsApp status ndaigara ndichingomudefenda zvekare nepama profile picture aigara angori pama WhatsApp profile picture pangu kusvika ndazokutsiurwa nasisi vangu ndiri kuma pages ikoko ndakambotanga ndichishandisa true Facebook profile yangu but ndaiona kuti ndaizoblokewa so I kept on creating my ghost account andina my group andisina epa Facebook mukoma ndinogara ndingoriko ndichiona kuti hapana here ma negative post anenge achishoropodza munhu uyu wandinofarira ndine kamwana kangu kacheche mukoma nashi but now andikwanise kuti ndinge ndichimupa full attention because semazuva ano kune ma live ari kupisa and I don't want even to miss any of those live I design my program for the day nema live iwawo anenge achiitwa ku Facebook ende mwana akaramba achingochema apa ndichida kuteerera live ndinobva ndatonzwa hasha yekuti ari kundi disturb dzimwe nguva ndinongomukurura pamba rake ndobva ndangorasa pasi apo murume wangu panozodzoka kubva kubasa hana yangu ndipo painozorova kuti kuhandisati ndabika handisati ndatsvaira mumba handizive kuti ndingazvisunungura sei because foni yangu it feels as if ndiro ratova jeri rangu please kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo nditeverere mucomment section Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi, I feel as if my phone is my own prison. Please let us try to assist you in the comment section. Mwanasikana wechidiki chaiye. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hello, mukoma nashe pachipamwe. Inini yangu haisi confession mukoma nashe. Chitoriwo chichemo. Chichemo changu chakanangana nevanhu vabereki vakakwira basi rekwatamuka. Musi Saturday vachibva kuno South Africa vachienda kuZimbabwe Saturday 6 May saka zvakaitika zvokuti ndakakwidza vanhu vangu 3 vakakwirira muPretoria panga paine mukuru ane 21 nemukomana ane 16 nemudiki wacho ane 8 years saka vana vakwira vakafambawo zvakanaka kusvika vasvika muHarare vasvika muHarare paroadport vanhu vakudzika vamwe tuva vakadzika vakura vachinota salagage yavo kuti isatorwa nevamwe vanhu because bhazi vaidarikira naro kunotoni saka paidzikiswa zvinhu mubva vadzikawo kuti vachinota salagage yavo bva kwasara mudiki ari mubhazi asara ari mubhazi kutaura kwake iye aiti ndaida kuenda kutoilet saka akabva asiya abayirira foni yake pachaja mubhazi umu sekutaura kwakaita mudiki ndikazobvunza mukuru wacho ane 21 kuti chii chakanyatsoitika anoti zveshuwa mubhazi makanga musisina vanhu kwakwasara iye mudiki uyu nevamwe amai vanga vari mubhazi vanhu vazhinji vanga vadzika pasi kuti vanocheka malagage avo saka uyu mudiki akabva asiya abayirira foni yake pachaja iye semwana handifungi kuti akambotofungwa kuti pane munhu anga uya akatora sevanhu vachiri mubhazi vachiri kondinya nejeni kwakudzika pasi kwakusiya foni iri pachaja adzika pasi aida kuendeswa kutoilet nevamwe abva vaenda kutoilet kubva vadzoka
vadzoka vasvika ana foni hapasisina pai pacharge. Munhu iye akangozvomora foni pacharge kwakutongwesa mumwe dzake kwakusiya chaja ichirembera. Vana vachidzoka mvona chaja yaya foni hapachisina, foni yatorwa. Mbazi still mums navanhu vaingorina mai ivavo. Saka sekutaura kwavari kuita, kutaura kwakaita inini mudiki wacho ane 8 years anoti ndakanobvunza foni yangu kuna amai avo. Mai vavo bva vadii, vabva vahanzi vakangovharavhara zvinhu zvavo vakati panapa hapana foni yako. Ndobva vana vangu ripotawo nyaya yavo kuna driver kuti tashaya foni yedu pai mubhazi. Hanzi vanhu vakatombotsvaga tsvagawo. Saka zvadaro vakakontinyawo nejeni yavo vakanosiyiwa kunotonda. Ini chikumbiro changu mukomanashe, ndokumbirisawo kuvabereki vakafamba natamuka number 3 vachienda kuZimbabwe. Kana paina akatora foni yemwana wangu paroadboard, kana paina akatora foni yemwana wangu, foni iSamsung A10S. Samsung A10S aina scratch. Screen haina kana kutsemuka kana kumarika kana kudi. Is good as brand new kana makaitarisa. Ndokumbirisawo kana paina akatora foni yemwana wangu adzose. Kana paina akateerera, kana akatora foni yemwana wangu akateerera, ndokumbira kuti adzose mukomanashe. Nemhosva yekuti akasadzosa foni iyoyo, ndine zvandichaita. Handidi kuti munhu iyeye azoenda kwachache chiudha kana kuti agozodzoka pano paplatform penyu akunditsvaga. Nemhosva yekuti foni iyoyo ikasadzokaka, ndoda kungodzidzisa vanhu kuti vasajaire kutora zvinhu zvavasina kushandira. Kuti vakaona chinhu chemumwe munhu ongotora nemhosva yekuti uri wega waita mukana. Dai kuronzi vana vakakanganwa foni mubhazi mukomanashe, ndainzwisisa. Munhu akatora foni yemwana wangu akazvomora akasiya chaji yakarembera. Ndokunonzi kuba ikoko. Saka ndokumbirawo kana akatora foni yemwana wangu akateerera adzosa hake foni, anogona kuyanekwa muri motisanganisa odzosa foni yemwana wangu. Ndisati ndaita zvandoda kuita. Nokuti akasadzoka kutaura chokwadi mukomanashe, ndokurwadziwa. Ndoshanda umba, handina basa rinoshamisirana ndoita. Ndotoswerawo nechikorobha mafloo yevarungu. Saka ndakarwadziwa. Inini ndandachengera mwana wangu foni. Umwe munhu ongotora hake nje chinhu chaasina kushandira. Ndakarwadziwa mukomanashe. Saka ndokumbirawo kuti kana akateerera munhu iyeye angodzosa foni yemwana wangu, ndisati ndaita zvandoda kuita. Nokuti akasadzosa ka achaita chidzidzo, acharatidza vamwe vanhu kuti kuba kwakaipa, munhu autore chinhu chausina kushandira. Murovha kutorera mwana. Ende vanhu kana vakafamba that long journey yekubva kuno kusvika kuZimbabwe vanenge vakutozivana, vaitoziva kuti apakagara vana. Saka ndaikumbirawo kuti vabereki vakafamba natamuka 3 kana paina akatora foni yangu, kana makosa mukomanashe, ndokumbirawo mungoita zvekutaipa kuti munongosamariza nyaya yacho. Musateri renyu audio yareba izvo kuma 5 minutes ingosamarizai. Chikumbiro changu ndochimwe chete, foni ngaidzoswe. Kana munhu wacho asingade kudzosa, aiwa ngaagara yake nayo. Asi handidi kuti azodzoka kwamuri kana kuenda kwachete tiudha akuti ndakagadzirwa nokuda kwekuti ndakatora foni. Zvinhu zvinenge zvakaipa. Ndatenda hangu mukomanashe. Vadiwa vateereri, that was a WhatsApp voice note randa receiver richibva kuna vahanzvadzi vedu. Let us share this episode mumagroups akasiyana-siyana, hoping that kuti uyo akatora foni isiri yake mubhazi ratamuka number 3 kana akazosanganawo neaudio iyi anokwanisa kuzonzwa hana yake ichirova obva aenda kugaraji rekwatamuka, then they will just hand over that phone. I think kuti vanhu vekumabhazi ekwatamuka will then try to track down muridzi wefoni. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi mukomanashe, please hide for me, yangu haisi confession but ndapererwa. Ndiri muno muSouth Africa, basa raramba kutamba, even ndikada kuita business hapana kana chinobuda. Ndinokumbirawo chero vanobatsira vari around Durban ne vanenge vangonzwawo kunenge kuine basa. Rent chaiyo handisati ndabhadhara, apa ndinogara ndiri ndega asi ndiri kutotadza kuzvichengeta. Ndiri mukadzi ane makore 24 years, ndinotenda kune vose vachakwanisa kundibatsira.
Vedare ndo message yandatumirwa nemwana sikana uyo. If you want to assist, please feel free to contact me on my WhatsApp number kana kuti ku Facebook. I'll be back with another episode. Chirongwa chatinoti dzidziso na Sekuru Tembo.